MK Wempada, what is the impact the majera kona close range tisinga attack yo Mount Zion yo Timan Mpada hakukupimba unanisema ndafeka marupurupu kundishana kundituka kana ndi tiketi kwapu kapoti karisini mkepa usinkofu chi niribada redisa yangu tupu mwana makaipa fungwa na mawangu sinabaika tika wanza narira haka kambo ndiwe wanda kaimbira atifetaka kundu nenjiwa inokandira masai niwe ya karindira Pateso pakurarira inotakira chikafu yorutsira kana nakukanganisira undoda kondirekerera ndini nichakushandira ndabva kubasa wauya wantambira just come back to room ini nichakutambira tikatike ngoma yerudo nichikuimbira tikadara tenga tatofamba nendima rerudo haiwa mwana makaipa fungwa na mawangu sinabaika tika wanza narira haka kambo ndiwe wanda kaimbira atifetaka kondo nenjiwa inokandira masai niwe ya karindira Pateso pakurarira inotakira chikafu yorutsira haisinyaya mudiwaini ndokuparudo pasose imiswandi chaita neve usacheme uri yangudeura ngende vanotaura nesedatikeni achauya ndakaramba nezidemo vanosvika takachora uri yangu pilo watwaritsire mere tovaritsira teva wonzi ndasvika wilo mudiwa uri mwana makaipa fungwa na mawangu sinabaika tika wanza narira haka kambo ndiwe wanda kaimbira atifetaka kundu nenjiwa inokandira masai niwe ya karindira Pateso pakurarira inotakira chikafu yorutsira kana nakukanganisira undoda kondirekerera ndini nichakushandira ndabva kubasa wauya wantambira just come back to room ini nichakutambira tikatike ngoma yerudo nichikuimbira tikadara tenga tatofamba nendima rerudo haiwa mwana makaipa fungwa na mawangu sinabaika tika wanza narira haka kambo ndiwe wanda kaimbira atifetaka kundu nenjiwa inokandira masai niwe ya karindira Pateso pakurarira inotakira chikafu yorutsira mwana makaipa fungwa na mawangu sinabaika tika wanza narira haka kambo ndiwe wanda kaimbira atifetaka kundu nenjiwa inokandira masai niwe ya karindira Pateso pakurarira inotakira chikafu yorutsira Mount Zion Music.